Hey guys, my name is Oren Francis Jafta. I'm a student at Yonse, currently majoring in nanoscience engineering. Today, I'm excited to introduce to you a project that Professor Chad Denton and I will be kicking off for this semester. This project is simply a language exchange sort of program that seeks to inspire a few of you who are driven to create impact or serve in communities beyond the borders of Korea or your respective nations. This program is designed to allow us to learn primarily through listening, reading, within a context of short, meaningful everyday life dialogues. Then, secondarily, we will work into pronunciation and enunciation of words in the context of the learned dialogues. To begin with, we will focus on languages from the African continent, particularly Shona, Swahili, Lingala, and Wolof, which are from Zimbabwe, Kenya, the Democratic Republic of Congo, and Senegal, respectively. And to introduce you to our project, we have a short story for you into how Shona was created. Shona is one of the two principal languages of Zimbabwe, formerly known as Rhodesia. And Shona extends also into adjacent areas of Mozambique. It consists of a number of dialects, but the standardized form of the language is based on Zezuru, Manyika, and Korikori dialects. So the story into how Shona was created goes. Mwari wakasika mwedzi, the moon, mudziva rakadzika remvura. Mwedzi ndokukumbira kuti abvumidze kugara panyika. Achinge agara panyika, mwedzi akasurukirwa. Nokudaro Mwari vakatumira hweva, the morning star, pasi kuti azova mukadzi wake. Asi akanyevera mwedzi kuti mushure memakore maviri aifanira kumudzorera kudenga. Hweva akagara namwedzi ndokubereka sango rese repanyika. Mushure memakore maviri, mwedzi akadzosera hweva kudenga, kunyange mwoyo wake waisada. Mwedzi akasurukirwa zvakare. Nokudaro Mwari vakatumira Vhenekatsumborume, the evening star, ndokumudza zvakare kuti aifanira kudzorera Vhenekatsumborume kudenga mushure memakore maviri. Vhenekatsumborume yakagara namwedzi ndokuzvara zvipfuwo neshiri uye vakomana nasikana. Mushure memakore maviri, Mwari akakumbira mwedzi kuti achidzora Vhenekatsumborume. Mwedzi ndokuramba. Muzuva rakatevera, Vhenekatsumborume akabva abereka shumba, zinyavada nezvimwe zvikara zvesango. Awa ndiwo akava mavambo ekushandiswa kwechishona munyika yeZimbabwe. Thank you guys for watching. Look out for the second video.